akanaka masikati akanaka mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri kutinzwa muri kudai. Asi dauya nechirongwa chakanaka, chirongwa chinofadza, ndoziva mese muri mamisha, muri madzimba nokuda kweCovid-19. Chenyu kungofona chete, mafona tokubvunzai mubvunzo nhaika. Kana muchinge magona mubvunzo iwowu tobva takusenderai $30 airtime. Halo pakapto, halo. Halo. Ndiani uyu? Ndivakachonga ugokwe. Oh, pagokwe. Parisei pane mbudziya pese pachitekete parisei. Sununguka regai tikubvunze mubvunzo wedu wekutanga. Yabvunza imibvunzo wekutanga paredhiyo ndakafarira kuteerera redhiyo yenyu. Mubvunzo wedu wekutanga unoti zita rafirst lady kana kuti mukadzi wapresident anonzi ani? Am I first lady? Am I president? Vemuna muZimbabwe? Am I president vanobata nyika ino yese ino yeZimbabwe ino? Alright, am I first? Alright, am I president? Am I president? Ndiye Amai Mugabe. Amai Mugabe, Robert Mugabe, Amai Robert Mugabe. President vari comrade Emerson Ndamudzo Mnangagwa. Braka Chongwe. Am I president vari Amai Mugabe ka first lady ka? Mai Mugabe havasisiri first lady ka. Havasisiri mai president. Tinokutenda nekufona kwamaita musare zvakanaka muwe nenguva yakanaka. Bye bye. Amai Mugabe. Wow, Amai Mugabe. Do my first lady. Amai Mugabe, zvinotozika maneni mwana. Halo. Wakata. Amai Mugabe havasiri mai president. Havasi? Kutanga rini? Handozvizivi, utondisenga handozvizivi. Andambozitaurirwa kuti mai president Mugabe wakabvisa paufirst lady. Panana. But zvovezikana kuchinzi mai Akusilia Mnangagwa ndo first lady. Ukati wakatonzwa mai president. Unodaro.